mataona na wii yakafamba chikomba chemukadzi wangu matenda Chamarandu chikomba chemukadzi wangu apa kubiri kushamba ashiri kwa baba mavariko kwa baba mawari vari papana indura pato wanzi chikomba chemukadzi wangu indura pamusoro emamba pamusoro edare kwete handisi chikomba chemudzimai wake uriji tiri vagarisana vari kugadzimai Izai mwana mawana amai bva kuchimba kune mwana musati mataura amai uyapoka nanzani chikomba chevagarisana amai makateerera murume machitaura hanzi achanza chikomba changu ndinotouri aiwa vasi chikomba changu usei mashoko iwaya ataura tiri vagarisana munzi wamubvunza ndikubvunza vazvitora kuti baba pane maonero akaita pane muono wakaita tauraiti pamusoro eda yakanga iri sandi tabva kubhora saka kana vachitaura ngavazoti ndiani ava ndiani wenya murume wangu saka ndaita kuti tazokanga paugarisana kuwazoti ndiani ndiani wakanga uri musi wesandi tabva kubhora saka baba vakauya zvekumahafu 10 vazvekumahafu 10 ndanga ndambonyora mameseji andakanga ndambonyorera musarudza nazvo dzemanheru ndobva ndatizvo ndobva vatopakura vega chikafu ndobva vatoti ndobva vaya kunorara vambonichedza ndisina kuvadaira vaya kunorara saka ini ndaona kuti varara havana zvavataura nda kumameseji aina ndati angatitandarei ndobva vati hansi kutandura neunoti ndakakutsamwira varangoti hakureta ndakamishangisa mwana wangu achinorara ndabva ndasenda kurarisa chiine rumu ndoda ipenya rashi yake yainayo ndobva ndaenda kutoilet ndakasvika ndobva ndatoti yange isingashandi kubatoilet acho yayo ndokutora mvura yangu yemunoflashisa ndokupinda mutoilet ndondavhara dhora ndakatanguva ndirimo mutoilet imomo yezvandaida kuita ndichinobuda ndakasangana nemurume wangu pato achiniti ndiani abuda mutoilet ndobva ndati handisi kuziva zvikanzi matauna abuda mutoilet anga achidei ndobva ndati avashedzi vazvida izvi ndakaenda kunoshedzwa apa ndobva vasvika ndobva vanzi kwewa abuda mutoilet mamunekadzi wangu wanga wachidei ndobva ati ndikabuda mutoilet ndarichitora bhumu padhoo zvikanzi aiwa ava vakatora dhore panze zvikanzi aiwa wabuda mutoilet saka vakabva vabatwa kola azvinasora zvekunetsana newe taura chokwadi chako vakuhamba mandifa aiwa tinga tichitaurira ini ndatora bhumu mutoilet ndobva vashedza vanhu vavakashedza ini ndandiri mutoilet yekumapeto matoilet aya yakavakwa main door 1 but mukati mune madhoo 3 avai dzokeredzai baba kutanga mazosumuka vanetsana makazonga mujekeni ini ndatenda ndaragara ndichatongoenda kutoilet ndobva ndasvika kutoilet ndatakura mvura yangu yanaida kunofurashisa kupi mutoilet imomo ndokutopinda mukati ndicha zvandaiita ndatopedza ndatovhura dhoo ndakasangana bano kupadhoo achindibvunza kuti ndiani abuda mutoilet ndobva ndati handina kuona munhu abuda mutoilet vakati matauna abuda mutoilet anga achitsvage chii ndobva ndati vashedzi vazvidairire nokuti ndasina matauna mutoilet ndobva kanoshedzwa apa ndobva vasvika ndobva vabvunza kuti kwabuda mutoilet mame mukadzi wangu wanga achitsvage chii akati hana kubuda mutoilet natora bhumu padhoo apa aitongodza dore panze mataona itazvizvoti tiwirirane wabuda mutoilet mamune mukadzi wangu ndobva vati wakura tamuza vakakuhamba ndobva vakati ava tataurana ndatora bhumu pai mutoilet baba wenya vakazasei kuti uambe handizivi ati muri makabva kubhora muri masapota kubhora ke ndinongoendawo handiti ndiona kuchikuza ndi saka apa musapota bhora iri ndikusapota bhora iri ndotimu yamusapota yamusapota hazvisi
Upinda mtoilet. Matausi yakita chinguwa ndiri. Yezvandaita. Ndasura mundu kubati inyaya kuti andira kuverenga kuti maminezi mangani. Nokuti ndichibuda kumanda tisafuti time yanga iri nguvayi. Rutara nguva yekupinda ndichita zvandaita. Unobvunza. Wakatanga wakutezi. Ondiri. Pamusoro reda. Saturikika. Akatanga wakadira kutezi. Ndo pangada kuti ndigone pasa iyo kuti Masanureza. Sema tichikomba musika pesa. ndinokutenda. Nhau yakaitika ndekuti ndakanga ndakarara mwana akachema usiku. Achema usiku ndakatondimutsa ndakarara. Ndokubva ndamuka ndotora mwana ona mai vakava. Ndobva ndatanga kunyararidza mwana. Ndichinyaradza mwana akaramba kunyarara. Ndobva ndati saka mbuya vanogona vaenda kutoilet. Mwana mangi kuti ndibude naye kuri kutonhora. Zvadaro ndakatora mwana ndobva ndamurarisa. Ndobva ndapfeka boxer short. Ndobva ndabuda panze. Ndatarira time ndobva ndaona iri 10 minutes to 12. Ndobva ndabuda panze. Ndakasvika ndakamira pamuseri pemba iri padhuze netoilet. Ndakamira 2 minutes. Ndobva ndati kuti ambuya ava vaenda kumunda uko kunozvibatsira havana ndotoilet. Rege ndinotarira patoilet kuti kune dhoo here rakavharwa. Ndakasvika ndakatarisa ndakaona mamwe madhoo ese 2 akavhurika. Wani rekumapeto ndo rakavharika asi rikuratidza kuti mune munhu. Ndobva ndasuduruka. Ndobva ndanonomira panga ndakamira paya. Ndakamira ipapo ndakamira dzinenge another 2 minutes. Ndobva ndaona murume ari kubuda imomo nebhurumu mutoilet imomo. Ndobva ndaoisa mutoilet yevarume. Ndokubva abva ipapo ndobva ndaenda kwake. Ini ndobva ndadzokera paye ndokusvika paye ndikuona mutoilet mune light kuratidza kuti mune munhu. Ndakasuduruka 2 meters 1.5 to 2 meters ndobva ndamira. Ndobva ndaona mutoilet adzimai vangu. Mabuda adzimai vangu manje. Uyu murume abuda aidi aenda kumba kwake. Ndobva adzimai ndavabvunza kuti ko mataona ari kudeiko mutoilet mawabuda. Zvakanzaiwa mataona nasina mutoilet. Ndobva ndati vati ene munomudaidza. Ndobva ndanonono padhuze futi nepatoilet ndobva ndamunogera. Ndobva auya. Ndobva ndakamubvunza kuti ko uri kubuda mutoilet mune mudzimai zviri kufamba sekuye zvevatoilet ndevakadzi. Uri kubuda nebhurumu. Bhurumu rawakabata racho uri kubuda naro kweza toilet yevarume. Kuvarume kwacho kune bhurumu reikoko. Umbohupo wakuda kuedza kuuraya. Ukuti uri kutakura bhurumu kutoilet yemadzimai uchiendesa kune rimwe bhurumu kutoilet yevarume. Enda havagezi matoilet. Ndopa ndakazomurova mbamakati sorry rege nditaure chokwadi. Sure bhurumu ndaritora mutoilet. Ndopa ndati alright chimira wakadaro. Ndakadaidza vanotonga nasabhuku mavadiko. Ndobva vauya ndobva ndati ndiri kukumbira kutaura nyaya yangu. Ndobva ndataura zvese mutauro wandaita uyoyo. Ndobva abvunziwa mataona kuti ko zviri kutaura akunyeperere. Zvakanzi haana kunyepa. Ndobva ndati mataona ndafara. Ndakusunungura kuti uchienda zvako kumba. Nenyaya yekuti vanzwa mangwana ndo vanondidi. Vanondibatsira. Ndauya navo. Uya. Ondimuriva. Zvakanakira kukorera nyaya iri padhuze. Madetails ayo mazhinji hatizoada kuti mhosva ndingaita zvinokaramba uchiteteredza kwezviti amai ako tinoda bhora nyowani jara vasomuda azvinoona tipe mutaure tizwe nyama Chokwadi. iwo wakutapedza wapedza ndapedza kuti vangosara pacho Chokwadi baba wakatishedza. Wakati wewe munhu wenyaya yangu iri panapa. Maonero andaita. Ndobva watsanangura maonero awakaita. Ndobva wapedza kutsanangura. Ndobva tabvunza mataona kuti ichokwadi here chikutsanangurwa nababa kuti wakuonai muchibuda mutoilet yevakadzi makabata bhora. Kandi hongu ichokwadi. Amai, ndada kudzoka kuna amai. Handima zvinhu zvese zvaita amai. Saka pamukupokana ndikwana. Rupokana pakuti ini panga ndiri mukati handira kuziva zvaitika panze. Hanzi yomurumo. Ndinowanika mukuita zvinziyo. Ndakabuda naro mutoilet mamamu. Vakadzi rume akabuda nebhurumu. Mutoilet yevarume muno bhurumu racho. Mutoilet mune passage irimo.
ndimunogara mune amai ndikuudza kuti mimi vakapusa steri ndomafungirangu uyu aitsvagei right 12 midnight aitsvagei mutoilet yevakadzi yevarume sina kuzara haina vanhu pamba chinofakuudza kufunga zvisazvinyadzisi aitsvagei iyo naishamani waitsvagei mitoilet yevakadzi uchisiyai varume akaunudza kuti ndaida kutora pamusoro wemama pamusoro wedare nofunga chakaitika ndechekuti matoilets etinoshandisa isusu ndemaSoakaway saka inini nofunga pangu panenge pane 15 meters kuuya patoilet saka maSoakaway aya anoita time yekuzara mvura ikazara inodzoka mukati mvura inogezwa iyai sokuti kana even uchida kushandisa toilet hauna kompo unokwanisa kuita sei unokwanisa kumira saka zvakaitika ndezvekuti inini ndichienda mutoilet muya ndakaona mvura iya shuwa kanga yakazara matoilets ese aripo mumatoilets medu mevarume asi ndichienda kutoilet pamba paine bhurumu rakanga riri pamusuwo madhoa aripo maviri rakangoti rimwe apa rimwe apa ndobva ndati alright zvandakuchiita apo chirega nditore bhurumu kuti ndikwanise kushandisa toilet ndobva ndatora bhurumu mabva ndashandisa bhurumu ndashandisa toilet ndokudzokera kumba ndadzokera kumba ndofunga ndakangoita 2 minutes ndakabva ndanzwa nokupa dhoa ndanzwa nokupa dhoa chapupu wachinzwa chamaya chapupu wachinzwa ngapi zvavataura wachinzwa ndazvinzwa wakavaona here usiku amaya wakavaona here ndakavaona zvavataura wachinzwa ndazvinzwa pane zvaunotapudza pamusoro wedare chakaitika ndechekuti vanhu vakatanga kusvika pachiitiko ichi pane zvaunotapudza here zviripo zvekuti amai ava pavakauya vakatumirwa munhu akatanga kusvika pachiitiko ichi ndamai vanonzi mai waiti varipo panapa namai gwenzi havana kuuya ndo vanhu vakatanga kuona chiitiko chakaitika inini ndauya ndichibva kumba murume uyo achindibvunza mataoni murume randaona vachinosiyawo kuti ndasvika paari wanga uchishandisa chii ndakamuti mudadisi kwakanaka here zvikanzi hongu kwakanaka ndichinosvika paari zvikanzi alright shuwa ndaradzi chaipo chaipo pawaita se watora bhurumu shuwa ndakasvika paakanga ari time ndaenda kunosvika paakanga akabva ndibata hembe ndibva ndimonya hembe ndibva ndakakondora zvibhakera ndikati nai mudadisi saka wandidadzira kuti undirove here saka iye akabva avhara dhoo pane dhoo riripo akabva avhara dhoo zvikanzi hauchabudi kusvika vanhu avaita se vauya akabva atuma mai gwenzi kudaidza mai gundura namai kaseke ndambobvunzawo vanhu vari muno nai marume ndabatwa kola ini ndabatwa kola chandikubatirwa nacho kuziva munhu watanga kundidhinda murume ndinosiyere munhu ari kundidhinda hauite simba rokuti asi munhu akundirwa padida ndarotadza haudzorere nyange kukurirwa uyu sei asina kudzorera ndaikuwandire mubvunzo yako sei usina kudzorera wakati here murume kuti anokurova nokuti hauna chawatadzi pamusoro wedare ndikangoti mabatiro akandiita handira kumbotarisira kuti nyaya iyo ingasvikaunoti warowa andiro akaramba achindirova zvokuti ndakashaya kana nguva yekuti ndiite kana even power because akanga akandiakaameso una mukadzi here ndina mukadzi dai uyo ari kunongedzera kuti wakatora mukadzi wake wakamuona sokuona kwapaka kuita iwewe 12 midnight nomukadzi wako iwewe waifunga kuti kudii pamusoro wedare ndinogona kufunga saizvozvo asi ndiri kuti waifunga kuti chii chaitika ndinofunga kuti vari kudanana saka iwe uri mudare unofungei ndopandiri kuti pamusoro wedare wandipa ansa wandipa munhu waifunga zvinoti amudare tinofungeiwo tatonga nyaya ndo saka takaungana pano sedaaakaungana naamai kwete imi yenyu taibva mai nhasi amusutawo tikuda vamwe vanyowani nai munonose kumana asikombe sei matichikomba taurai mamai sei matichikomba abuda mutoiti vakadzi nayo mabhurumu mavuruma muna bhurumu
ndakatarisa mama pamusoro mama handina kuriona hauna kuriona bhuruma handina kuriona mama handina kuriona mama mutemo takutora mutemo wevanhu vatema pakurarama unoti kudini patoireti yevakadzi nevarume unoti sanganai pamusoro idare pamusoro emama matoilets aya zvaakaita ngati unanga ngati mutemo unoti kudiwe nyika patoireti yemadzimai unoti hamupindi unoti hamupindi magona temo iyeyu basa pavanukiwa patoireti nyepe ndipindure matoireti akiwe akiwe mama naye amai matoireti enye akiwe anokiwa usiku akuti akiwe matoireti anokiwa matoireti makiwe varume wakatora pamusoro pindura zinakufuza matoilets aya anogara akashama ngati makiye varume wakatora kupi pamusoro edare pamusoro edare iwe ndikuzvinzwa mama inotanga wapindura mubvunzo makiye vatoreti vatora kupi ivatoreti varume pese panga pakashama mama vese zuva iroro pamba pakashama ese anga akashama asi anombokiwa anokiwa kana achinge aita dambudziko rekunge kuti azara mvura paanogona kukiwa saka musuyu angaita dambudziko that means akakakiwa kuti mvura yaida kupusha makanga maita dambudziko amai batei pamata dambudziko mvura yaida kupusha yabuda kuchidambudziko saka that means akakakiwa inebereba kana akazara matoireti kana akazara matoireti anokiwa matauro ari kuita murume uyu unhawo chete yekuda kuti atize nyaya wakagona kutaura munhu unobudirira ende pakatozopinda mumwe munhu mutoileti imomo akaona musina mvura ende ndobva patotumwa futi mumwe munhu unotsvaga mabhuruma akabuda futi nemabhuruma ngani maviri ndatidini kana dambudziko ranga riripo aiva wakakiwa saka aina nopusha unoshanda kugeza matoireti pamusoro emama pamusoro emama ndipindure tanopedza nyaya yako pamusoro emama unogeza matoireti kwete hongoro kwete kwete waida kuenda mutoireti waida kunoite usiku pane zvinhu zviviri waida kunoite ndada kunoita weti mama zvaunoziva matoireti anozara wakadi kumira nemadziro andikubvunza usiku hapana rikutiona this 12 o'clock now it 12 o'clock ngateerere vanhu it 12 o'clock usiku kana iwo waizani matoireti akameswa zvishuwa matoireti aimeswa wakadi kumira nemadziro nokuti wechaingonyungura pasi mumba make futi hamuna bhaketi here wezi mazana anoshandisa yarai patakavabvunza kuti bhurumu mairitorerei muchienda naro kutoireti ivarume vaiti zvoni hanzi ndaida kugeza hamuna kumbotaura nyaya yekuti ndiraita orit pawakadzokera kumba mai tiri kufamba neavo pawakadzokera kumba vakanga wageza here havana kugeza ende yapa baba tisapedze nguva sumuka ime inononyora amai amugara ende yapa ndikuru ende yapa hamuna bhaketi ramuita chema achaurai nyama musake ririmo amai garai garai pasi ama garai asati pedza iwe wapedza mise mumbeini akarara aivigura akasvina budaine budaine nemapedza kutuda chapupu akamaya nenharo vazokanai chapupu chakanaka patini vatomboiwa amai ava temo batai amai ava tikurera dzenza dzakawanda mabushu dzakawandisa ndoda kuti mubhadhara amai ava inimi hamuna bhaketi remukai hauna bhaketi rinemo udonoratidza chiwe chini uyo ndosina kufambira kuita weti vaisirei mama indoniti ndararenda kutoileti ndadhodho
Israel mombe mpo. Israel maya. Mombe mwechete nembudzi. Vabhadhira maya. Takaragidza navo vakachimisa. Usarwadziwe shamani. Uyu anokupa mombe 4 dzako. Iwe ukadza kumuda. Katsvage mari yake mombe nembudzi. Kabhadharani. Maya. Muchaizokuyamusa mwana nemurume mbodzi. Kama akuda zokupinda mubhawa siyai kupe matrauzi tinawo maskin tight. Mandigumburai. Yogara apa? Sunganosaina muzimai. Mama. Unozvitana kurumidza. Zvinhu zvenyu muda nekurumidza. Munozvida? Shamai. Ndimwari zvake uri kuzvinetso. Pakutoseka unoza muisire mukadzi yemusi wa14 tisangane pano. Musi wa14 wakabata zvinhu zvavo. Ndokuti zvinhu ndoda mari ndimunhu mari pano. Vaisire mombe ipapo $300, $250 mombe, $50 mbudzi. Hazvinei newe usadzipindire. Uyu kumbokurararai mudzimba nevakadzi. Muisire mbudzi imwe chete, mombe imwe chete $350. Mombe 1. Moisa mbiri dzema $350, mbiri dzema $250. Kadzi kuti achokwadi achikorera kuti unopinza nzara mumba. Siyana zvazvinezvi yenyu torai mari mukudze kuhama dzenyu dzidyo. Kana kuvhura takshop azoona chigure chakabhatira takshop. Takshop ngayoita. Ndapedza kamwana wamai. Anokupa mari yako kutanga musi wa14. Imi mamaisere nazvo. Kana zvikapinza nzara yenyu dyai mari. Munodya sukoma kune chimoti mari yendo kwaikaita chikafu. Kana achida style iwe nokuti ndiye azvitanga. Mombe dze250 ndizokutanga $500. Unoigona here musi wa14. Kutambira musi wani? Swa 29 na 30. Saka ayo musi wa14 ngamani. Ane mari uyu munhu anokumbira mukadzi womunhu. Andone mari amai amene zvenyu musi wa14 anoisa $500 ozopedzisa after mumba 2 months opedzisa. Ndapedza leo ndasangane chimwe chikamu inotora mumwe ndokugogodza chete. Ngomiti yeBdenton Farm. Brenda Magunje. Ndeve chiya. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.